Pamusoro imambo. Pamusoro yedare. Ndaura nenyaya case number 82/26. Iri nawo yakamhangarwa naCharles Mashinge aina shungu nevamwe vemhuri vachimhangarira Esther Kangere naJosephine Erimani. Iyi nawo yekumaMashinge village yekusvibiswa kwemvura ipakasipiti, water pollution ne-illegal settlement. John nawo endova naimudasi. Ngapiti. Ndichakumbirawo vamhan'aya Charles Mashinge naashungu musumudze maoko erudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichataura Charles Mashinge shungu otaurawo zita rake. Ini Charles Mashinge. Ini Charles Mashinge. Ini shungu Mashinge. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari wangu namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise maoko pasi. Ndochiwo kuna Josephine Erimani naEsther Kangere musumudze maoko erudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Esther Kangere, Josephine wotaurawo zita rako. Ini Esther Kangere. Ini Esther Kangere. Ini Josephine Erimani. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndokumbira kuti Josephine uyo ugare pachiye pamberi paside paEsther. Ndokumbirawo Charles Mashinge kana shungu muzivisewo dare muchidimbu makagara zuva rakasumukira zvasatisa kuti munge muchimhangarira Josephine naEsther. Pamusoro imambo wangu. Pamusoro pedare. Zita ndani? Shungu Mashinge. Shungu Mashinge. Mukatsanangura izveni. Nyaya yatisvitsa mudare muno ndekuti tida kuziva kuti zviri pamutemo here magariro akaita madzimai mairi aya mumusha maMashinge, kuti vakagara sei, vakapawana sei. Chechipiri inyaya yedambudziko kuti musha maMashinge hatichina mvura yekunwa pachisipiti nechikonzero chenguruve dzakanga dzichichengetwa ipapo. Muchidimbu muri kuti pavakagara muda kuziva kana muri kutoti vakagara zviri kunze kwemutemo? Tiri kuziva kuti vakagara zviri kunze kwemutemo. Saka muri kumhan'ara kuti vakagara zviri kunze kwemutemo. Chechipiri muri kuti vari kuchengeta nguruve zvinova zvakusvibisa mvura pakasipiti. Omwe. Zvakushayisa vanhu mvura yekumwa. Omwe. Esther naJosephine. Yeah, I know side visit. Hongu takasvika panzvimbo tofunga vasanyika mugona kutsanangura dare zvatakaona tamushure mekunge tashanyira nzvimbo. Takaenda kuside visit. Tatainoona kuti mvura yepakasipiti yakasvibiswa zveshuwa here. Tasvikapo tasona mameasurements ekubva paine soakaway yekudanga kwenguruve kusvika patsime ari mameters anogona kuita 40 to 50. Ndakumana amangani ndowakaverenga kunguruve ndidzo. Taenda patsime ipapo takaona tsime zveshuwa mvura yanga isina kumira zvakanaka mambo, yanga inaka kunhuhwa kayanga inako yanga yaidonhuhwa. So roti nekunzi mvura yakapurutwa yaive chokwadi. Gomba raiswa tsvina yenguruve ranga riri kusaidi kumusoro, tsime riri kuzasi. Ndomaona takaita
vamwe vacho ndovatorera ndio Ongo. ndio nyaya yetsime. Vamwe vacho ni ndokunga ndiwo ndikirikini vataurwa tereti yanga akavakwa haipapa hatombosvika kana 30 meters kana 20 kubva pane tsime, asi tereti yairatidza kuti haisati yatanga kushanda, yange isati yapera kuvakwa, yange ichingori pabox pera kuvakwa yange isati chireva kuti kana kushanda yange isati yakuti asi yange isati yakushanda, asi yange yakavakwa pamusoro petsime, distance itori padhuze kupfuura gomba rairasikwa tsvina yengoro, zvokuti tereti iyo yakatanga kushanda inopunduta zvakatonyanyisa tsime. Ndozvatakaenda takanoona. Munotenderana nezveutsananguro here navasanyika? Pamusoro ini ndoitwa Josephine Derimai. Inini panzvimbo yangu inini handina chandati ndaisa. Ndakarima chibage, ndakaisa fenzi, ndakatosiya ndavhara gedhi rangu. Handina chimbuzi, handina chirimo mukati mungori nechibage chidotokori. Kana ndakuda kurasa mvura kwandinotoenda kutoilet kumba kwavo ivava ana shungu. Saka handizive ndakazvimirira ndirini Josephine kuti inini air pollution iri kutaurwa yemvura kuti inini ndasvibisa mvura nei. Ndatotaura kuti igomba reteri rakacherwa rakavakwa risati rakushanda riri mufenzi main pamusoro petsime. Ndatotaura pane gomba retereti rakacherwa ipapo asi hasati rakushanda, tereti yacho hasati yapera kuita se kuvakwa uri pamusoro petsime. Ichokwadi ipapo sabhuku akabva titi aiwa saidhi rariite. Ndozvanotaura chitatu vari mapolisi tatoti gomba retereti rakacherwa pamusoro petsime isati rakushanda. Asi mameters acho naha kana 25 haasviki. Kuroti kana makachera gomba makasika kuzoona makasika kutsirwa mahamaita se asi gomba retereti takariona riri mufenzi main. Ndotenda. Ini Esther Kangela. Ndorongotanga nekuti ndine urombo zvikuru nekupoluswa kwakaitwa kasipita. Sei ndichinyanyodaro nokuti ndichitanga kusvika ndiri business woman kwaMashingi. Ndichitanga kuvaka ndokasipiti kandaitoshandisa. Nazvino ndine borehole kustand kwangu. Asi rikatofa ndinotoshandisa mvura ikoko. Zvinhu zvekuti ndanga ndisina kuziva. Dai ndakaziviswa ndaikwanisa kugadzirisa. Asi ndaziva kudaro ndakafonerwa neveEma ndiri muhospital. Zvikanzi kunoku kune nguruve dzaibvukisa tsvina kukasipiti. Ndikati aiwa maita basa. So ndakabuda muhospital sanhasi mangwana acho ndokubva ndatoenda kushopu kustand kwangu. Ndokusvika ndokutotsvaga sabhuku gaha. Ndikati ndibatsirewo septic tank rangu razara. Ndikwanise kuti tsvina isaende kukasipiti. Ndobva ndatenga material yese ndobva vagadzira. Ndobva ndatsvaga vanhu vanofushira gomba iroro zveshuwa ranga rine mvura yanga ichienda kukasipiti. Saka ndadaro ndakabva ndati papedza kuvakwa kudaro pagadzirwa nguruve dzese dzadziriko ndakabva ndambodzibvisa ndichiitira kuti zvichida dzinoramba futi mvura iya isati yanyanyopera kuti iende kukasipiti. So izvozvo kutaura kwatiri kuita ndakadzibvisa. Nokuti dai kuri kuti pakugarisana kwatakaita dai vakandiudza ndingadai ndakatogadzirisa. Nokuti akasike kutanga vakamboti ndakafenza ndobva ndafenza ndobva ndaisa gedhi. Gedhi riyana ndichifamba ndichirishandisa ndobva zvanzi gedhi iri mugoribvisa padaiswa mbamba iri. So ndakabva ndangoita izvozvo zvokutochinja gedhi iroro bva ndatorisa pamwe nokuti ndinoti kana tikagarisana tinenge tichida kuti tigarisane murugare. Zvakanaka pataurwa nyaya mbiri panapa. Funga mhinduro dzapindurwa dzese dzakanangana nenyaya yekusvibiswa kwemvura yechisipiti. Pataurwa nyaya ye-illegal settlement. Bakare handisi ndo vanhu vamwe chete iyo yaiswa hamusi kupindura nezvayo. Pamusoro ndanga chiti ndingotanga kutaura imwe chete kuzotaura iyi. Kana iri nyaya ye-illegal settlement
ndiri kutotanga kuzvinzwa izvozvi kuti pangobuda nyaya yakasipita pandopanda kunzi legal settlement, nokuti inini ndichitanga kuenda kunovaka pashopu, baba vavo vanga vari sabhuku, vakanditi muzukuru hazviite hunhu hwakanaka kuonekwa uchirara kuseri kweshopu, ndichakupa pekudii pekuti uvake musha uchiita maprojects. Ndikati zvakanaka sekuru maita, ndakapiwa mama, ndobva ndafenza, ndobva ndakurima, ndobva ndatenga mombe kusisi kumandamudhema dzakawanda, ndobva ndachengeta mbudzi, ndobva patanga kuita mutauro, ndakabhadhara sekuru sabhuku mari. Patanga kuita mutauro ndokuona kuti aiwa izvinezvi munhu ari kuklema nzvimbo yake, handinganetsana naye achiti makatengeserwa nzvimbo yangu nasekuru vari baba vavo. Ndobva ndati regedzai ndibvise, ndobva ndatora vanhu mumusha ndikati handidi kuti ndisawirirane nevanhu vangu vandikavatidzana navo. Ndobva ndabvisa mapuo aya ndakafenza nekuisa anonzi chii mapuo aya treated gumpost, fenzi dzese ndokubvisa matanga ese, ndokutakura zvemambo nguruve mombe dzangu dzese ndokudzokera nadzo kusisi. Ndakanotenga auction dzakawanda, ndokutora mbudzi dzangu ndokutengesa, ndokutanga kubvisa zvakandarima zviya zviya ndokusiya mundau yakadaro. Tagara munin'ina wavo akafa baba wavo akanditi muzukuru ndiwaida pekugara. Ndikati zvechokwadi handisi kuda pekugara chete, asi ndinoita maprojects. Honai ndine bhucha nechitoo ndikachengeta nguruve nechitengeso nyama yacho munguruve, uyezve nechibatsiro inini pabusiness pangu ndinotoita kutengerwa nevanhu vachiuya vachitenga zvinhu zvo. Ndodawo kuti ndivapowo basa rekuita vakachengeta zvipfuyo, ndichivapowo basa kuvaempower, vanouya futi ndavapowo mari vodzoka votengawo. So ndobva ndati ndiri kupada, ndikati sekuru this time handichakwanisa kuti nine michingopedzerana nyaya, ndakukumbirisa kuti tiende kwasabhuku kuti ndinonzwa kuti ndepenyu zvechokwadi here. Zvechokwadi ndakatorana nasekuru vataenda kwasabhuku Mashinge. Sekuru munoziva ndakambobviswa apa, inini ndiri kudawo pekugara, ndiri munhu mukuru wokuti kuwanikwa zvishuwa tirara kushopu hazviite zvakanaka, ndodawo kuvaka nekuita maprojects emunomusha. Handei zukuru zvakanaka, ndobva tauya kuno ndobva tikanyorerana mapepa andinawo aya. Saka tanyorerana mapepa acho ndobva zvanzi nasekuru chakudiwa kuombera, ndobva ndabhadhara mari yekwasabhuku, ndobva ndabhadhara yekwaheadman, ndobva tazoya kwachief, ndobva ndati ndiri kwachipepa ichi, ndikanzi chipepa ichi kana pane anenge akunetsa kwachief unotiudza isusu takudhindira, saka toda kopi yechitupa chako. Saka ndakaita mawitness angu ndobva ndati zvanaka. So izvi ndezva 2021 mama. So ndakushamisika kuti izvinota 26 nenyaya yekuti Philip wacho akanditengesera akafa. Saka ndofunga nyaya iyi yakumutsidzirwa nekuti wacho akanditengesera akafa gore rineri. Ndo munguva yanda kunzwawo zvekunzi makagara zvisiri pamutemo. Vamwe Sorry mama. Zvimwe chetezvo neniwo ndakatengeserwa naPhilip wacho yakashaya munin'ina wavo ivavo. Mukoma wavo Nelson Mashinge sabhuku anova ndiye sabhuku zvese takaita. Ndane 7 years ndiripo ipapo. Saka nyaya ndakutongoshamiswa ndichinzwa chinzi mvura yasviba ichisipiti ndopakunyuka dzese kunzi takagara zvisiri pamutemo. Saka handizi. Shopu yenyu iri papi nhai mai? Mati Shopu yenyu iri papi? pamashinge chaipo pamashops. Then pandakaenda kunogara padhuze iko kune nguruve kuya panechepamusoro. Shopu yenyu makaiwana kupisi, makaiwana kuShakespeare? Ndakaiwana kuGoromonzi Rural District Council. Mashops ndine 4. Okay. mese hapana tsaramuro takavaka zvakadini, pane zvakavakwa hapana. Ini ndakatitorera nemapikicha ndinawo ekuti ndiratidze dare mambo kuti yekuseptic yetuma kasipiti kuti ndivaratidze kuti pandakaenda zvishuwa ndakatora mapikicha ndadzokera kuti ndinoona kuti zvagadzirisika here ndinazvo
then iyo nzvimbo yangu yacho yese ndinayo picture yekuratidza dare kuti ndakapavaka sei uyezve pakamira sei. Ndine bhoho, ndine matanga ehuku, ndine matanga emombe, ndinemba, ndinorima ipapo. Nguruve ndo dzandakatobvisa kuti zvimbogadzikana kasipiti kedu kasarambe kachishatiswa nemvura yenguruve. Kunze kwebepa iri chii chimwe chamuinacho chamunondiratidze chepanhu pamugera kunze kwebepa iri rawandipa? Ndinongobhadhara mari kuna sabhuku kunyorwa mubhuku ndo yandinongonzi ibhadharai $3. Chimwe besides mapepa aya handina. $3 ndeye kunyorwa mubhuku? Handine $3 yatingonzi tibhadhare pagore ndo yandinongobhadhara. Mutero. Imi munonzwisisa here kuti mamuchigara muruzevha chii chinofanira kuitwa kuti muti imimi mapedza process yenyu mozosvika pakuti pana ndepangu ndiri kugarapo zviri pamutemo, pachanzwa izwi rekunzi illegal settlement. Saka munofanira kunzwisisa kuti isei pauya izwi rekuti illegal settlement. Kuti nditi pauya izwi rekuti illegal settlement mamba handisi kuramba, asi kusaziva kana kuti mukuziva pandakanoenda kunana sabhuku nekuna headman nekuna chief ndakatofunga kuti ndonzira yacho chaiyo yepamutemo, kusaziva kuti ndizvo here kana kuti hazvisirizvo, asi ndo mafungiro angu ekutoti ndiripo zviri pamutemo. Nekuti pekutanga paipai ndakanga ndapabviswa nekuti panga pasiri pemuridzi, so pechitu ndakazoona kuti bheta ndichienda kwasabhuku tichinokwira kwese kuti ndichisadzokorore futi kuruza pananga ndichingoita. Kana tigere takatarisa ivhu remumusha iri pamakaenda pagrowth point wanga uri musha wamashinga handi? Ndobva wazoburitswa chikamu chegrowth point ndobva chaiswa kukanzuru kuti kanzuru iite mastands. Ende kuti muwane mastands iwayo munoenda kukanzuru mopiwa offer letter, mopiwa lease, motanga kuvaka muchiendesa plani yenyu chinodhindwa handi? Zvimwe chetezvo kana mafunga kugara mumusha weruzevha pane size inotarisirwa nemutemo kuti stand iyoyo inofanira kunge yakakura sezvizvi kuti munzi mapiwa ruzevha. Pogarwa pasi mumusha kutangira kubva pavillage kusvikira masvika kuna mambo, motakura mapepa enyu moenda nawo kugoromonzi. Pese pakugarwa apa kwavanoita maminutes evillage kuti vabvuma vatendera kuti mugare mumusha mavo. Poita zvakare maminutes eward, masabhuku akatenderedza nakansela naheadman vogara pasi zvakare votendera kuti zvechokwadi tiri kuvagamuchira handiti. Mosvika kuna mambo, mambo okunyorerai pasi zvakare vachiti zvechokwadi tiri kukugamuchirai. Mabvapo pobva pakupirwa transfer letter yekuti tiri kukumbirawo transfer yekubva kwamunoda kubva muchiuya kuno kugoromonzi. Namamburi vekuhurungwe munotora transfer letter yekubva kuhurungwe mouya nayo kugoromonzi. Mochibatanidza transfer yenyu yekubva kuhurungwe semuenzaniso nematsamba ese kusvikira pana mambo, motakura matsamba iwawo moenda nawo futi kugoromonzi kwaMuzviti. Masvika nawo kugoromonzi kwaMuzviti, vaMuzviti vachatarisa nzvimbo yenyu, vatarisa nzvimbo yenyu vachazosvika pakukupai inonzi permit, rural occupation permit. Kana maane permit iyoyo zvoreva kuti matenderwa nekanzuru nelocal authority yenzvimbo kuti maakugara imomo. Nepo munenge matotransfer kubva kuhurungwe kwamanga muchagara maave kugoromonzi. Process yacho inogona kutosvika pakuti munzi nechitupa chenyu endai munochinja, nekuti mukatarisa chitupa chenyu chinotaura district yenyu yamugere. Transfer iye uko pamunopiwa transfer munopiwa kwaMuzviti. Achikupai transfer anobva apa audza kuti Muzviti kuti nhengi ndamupa transfer yekuti aende kugoromonzi. Imi pamunoenda kwaMuzviti kunoko vanhu vatora kuti transfer yenyu iyoyo pawana kuitirai mapepa achikupai permit yebva yaendeswa kuvaregistrar general. Imi hamanzi chinja yechitupa. Saka imimi makapiwa nzvimbo ndobva matengeserana nzvimbo nasabhuku mumusha.
chinova chinhu chisingatenderwi pamutemo. Process yacho hengu kana yangu makapanana zvakanaka, asi pane zvamaifanira kuzozadzikisa. Zvakafanana nezvandataura paye pamakapiwa stand ye growth point. Hamuna kungoti ndapiwa stand ndobva matoti ndakutovaka ndakuita zvandoda pano. Makadzokera kukamzuru ndobva maita drawing, zvamaivaka vachiuya zvoinspector vachiita zvese. Handiti imimi muri pamugera apa muri kuita maprojects enyu, chinova chinhu chakanaka kuti mutsvagewo zvinobatsira musha. Asi zvinhu zvese zvamuri kuita izvozvo mbunzo wandongokubvunzai ndokuti makamboita EIA here yeEMA? Tofunga makanzwa mataura muchiti makafonerwa neveEMA muri muchipatara. Zvoreva kuti EMA itoone concern yezvamuri kuita pamusha penyu ipapo. Nekuti concern iri kubvira pakuti hongu muri kuita muri pamusha penyu, asi muri munharaunda ine vanhu. Zvoreva kuti vari munharaunda ava havana here pavanokanganiswa nezvamuri kuita? Vari kutenderana nazvo here kana kuti kwete? Hapana here pamuchazokwesherana navo here? Vakuramba kuti mombe dzenyu dziri kutinhuhwira hatichadzida, nguruve dzenyu dziri kutinhuhwira hatichadzida. Process iyo inofanira kuitwa monge muine certificate reEMA rinokutenderai kuti muite mabhindauko enyu. VeEMA vachiuya nguva nenguva vachionawo kuti apa pada kugadziriswa apa pakanganisika, apa pada kugadziriswa apa pakanganisika. Zvoreva kuti hazvisisina anombonyikidzwa mumusha. Tarirai nekuda kwekusaziva makazosvika pakusvibisa chisipiti. Chisipiti imvura yamambo, chisipiti ndechamambo. Makazosvika pakusvibisa chisipiti ichocho. Padai kukunzi veEMA vakauya panzvimbo vaitokuonesai yobva kuti iyo mvura iri apo iyo haitenderwi kuti iite isvibiswe. Ipapo ndo pari kuwira izwi riri kubatwa neava riri kunzi illegal settlement ipapo. Nekuti ndivo vanenge vakazviita, ndo vanenge vakakupai. Asi vanenge vakavaende pakona pavanenge vakakubatirira vachiziva kuti kana pasina kuzadzikiswa munhu uyu tinomutorera. Ndo nhau iya makatarisana naye. Pozoita nhau yemvura iyi. Ava vatotaura vakati havasati vavaka, asi pane gomba retoireti rinoda kutoranzi mvura yacho inobuda mutoireti imomo inotoenda futi kuchisipiti. Apa sati pakushanda. Ndati hamusati maakushandisa. Asi zvatoonekwa kuti mvura pairi kubva apa inotoenda kuchisipiti. Zvozvobva zvatobuda pachena kuti panhu pamuri kuvakira pane matambudziko aripo. Ekuti matambudziko ayo mucharwisana neenvironment. Environment yekutanga yemvura yemuchisipiti yekuti munenge makagara muchinetsana namambo kuti kondawo chiko chamakuita. Pakakura zvakadii penyu imimi? Inini. 57 straight wide 27 57 27. Semimi mutori mugadheni chemo. Gadheni chemo. Ndoma mutori. Ndikasipiti kana kaitofamba nemvura ndokwakanotopa nako moto nyatsozvikuti. Uyo atori kunzwa gadheni kumunda. Kwaitori nesta kumunda kusaidi. Mutori mugadheni yamo chamugadheni mambo. Naive Mashinge. Ndatovadiko vanhu vamakapa nzvimbo mushamenya. Ndiwo vakokeresa kuuya navo pano. Pamusoro ndimbotaurawo magariro avari kutaura vari kuti vakanga vachiita musha uyu hausi munda wekuti vakanotenga kure, ndo pamusha pataberekerwa patakurira. So vakati tukona ende pari kunzi 50-27 apa haisi straight, pakatoita kunge evo like apa mezhekera vari kuti vachikuda kutovadii. Alright. Ndo mubvunzo wangu. Isu tanga tiri kukumbirawo chinangwa kumhuri semhuri mutemo, isu hatisiri mutemo ushando zvawakagadzirwa uri havana kugadzirwa nesu. Saka zvavo kuti mutemo ndo chitibatsirawo. Upe mutemo woda kuti kubatsira?
pamagariro avakaita kuti vari kuti vakachita kutenga isusu sekuziva kwatinoita mutemo ivhu rinonzi haritengesi. Saka tiri kubvunza kuti pamutemo apa panonzi haritengesi. Mutemo unobvira pakuti mumusha munhu achisvika mumusha haisi chidhina nomusha makatarisa topandangira chi mutemo ipapo otangira padenga apo pamakusvika iko zvinozviona vane 7 days 8 days varichi varipo mashinga unoziva kona chandangira unondikwa sei kona tambura chakandikwa sei medu mumusha chemamunganirwa mwapasi dzimba dzopfuura 5 munhu achingwesa chidhina ipapo chete ipapo nopandangira chi mutemo ende paunotangira mutemo ipapo hapana mambo hapana mupurisa hapana kanzu imi vagari mumusha mupi imomo vanoziva mwana vagari mumusha chidhina chaiswa nani apa ichi ngachibve papi ngachibve papa nopandangira chi mutemo maikwa nezvika akatovaka vakafenza vakaisa dzimba vakaita maprojects musha wachi uripo nosama vavo iko zvino nechimiro chapo iko nomukuti upi zvakaitika mambo wangu ndofunga ndine mapepa andinawo munin'ina wedu iye Philip ari kutaurwa nezvake takatosvika padanho rekuzomusungisa tikatenda kumapurisa tikatenda kumakotsi akatongwa jeri rake rakaexpire last year mushure mevange tanzi nedare nekoti zvaakaita tichinetsana kuti Philip zvauri kuita izvi vanhu ava vafanira kunge vachivaka apa kana kugara apa achida kutibaya nemapfumo mapepa erudziya ari kuti mapepa Protection. indo judgment yekutanga patakanetsana nevava takaudza kuti musaendere mberi nekuvaka makanetsana nevapi naJosephine andi mangarira kuti musandimise kuita sekuita zvandikuda panzvimbo yangu yandakatenga pakanzi chikwa Josephine, tari pakapiwa mutongo wokunzi kudia mamwe acho takata ndandane 4 years ndangoisa hangu fenzi ava vashungu ndobva vauya Philip akanga asipo vakati mamai chibage chamuri kusakura pamusha apa pasi penyu makadyirwa mari yenyu naPhilip mahara ibva ipapo ndikati handizivi kuti zvinobuda here zvamuri kutaura ndakambouya futi kwamambo kunoku mambo akanditi iwe shungu hausiriwo wakapa ava nzvimbo because nzvimbo inge iri yaPhilip zvavainetsana kumba kwavo zvazviri mafamily issues ekumba kwavo ava vanga vanedzawo nzvimbo Philip anga ane yake nzvimbo saka ndo nhau yakazoita kuti ndiuye kuno Philip akati nzvimbo ndeyangu haisi yashungu ndine ndapa mai ava nzvimbo zvakanzodi shungu zinyazoverengekazvo unogona zverenga pakavanyorwa kunzi sondeya Josephine Derimani yakahwina kuna Philip Mashinge. Josephine aripe mombe kana kuti US 400 kuna mambo. Philip aripe mombe kana US 400 ivhu haritengeswe mumisha. Philip haasisina mugove panhaka yaMashinge. Ndio judgment yangu.
Mukuzive mai judgment. Inini kutongoti ndiri kubva kuparire nyaya mwana ari kuhospital adaitwa operation. Mapepa angu asara kumbo. Saka apa ndimakatoapply akakudarika. ndotenda. Ndinawo mukuziva here judgment. Inyaya yamakauya kudarika. Ndotenda. Mutongo mukaupiwa. Mutongo tikaupiwa. Iva vakapiwawo wawo mutongo unzi vavaripe munhu. Manzwa mutongo uchiverenga wakapiwa. Ndaunzwa. Ndinawo mapepa. Munawo mapepa ndobva mazodii after manzwa mutongo. Ndakabhadhara mari dzacho, mari dzidzi zvese ndinazvo. But panga pachitaura panga pachinzi pari kunzi vuvake here panapa. Pari kunzi chiiwa nayo yeshungu. Hapana kunzi vavake, vakanzi varipe mombe kana kuti 400 US kuna mambo. Zvimwe chetezvo naFilipe aripe mombe kana kuti US 400 nekuti ivhu remumisha haritengeswe. Ndo judgment yakanyorwa. Ekupedzisira pakanyorwa kunzi Filipe asisina nhaka. Nekuti apa Josephine Derimani. Ndo zvakatarwa namambo. Mambo akati sezvo Filipe iwo wapa nzvimbo yako Josephine Derimani. Hausisina imwe nzvimbozve yauchatengesa kana kugara. Ipapa msuri imam parutaurwa namai ava kuti waya vakaisa ndofunga pakasvika mukoma wangu ndakange kutese pane mapepa andati protection order vakange vasingasapuri kana kuita sei vakange vari pagomba re12 tikasvika zvamukukondinya imboverengai mapepa vakange vane munhu wechirumai apo ndiye akatambira pepa akaverenga ndobva azosabira izvi ndobva tatobva kwake tichitarisa kuti vakatarisa kuverenga zvipadera vachagona kunzwisisa nekuti uyo akaenda arega ipapo handisi kutyana ndaivepo ende apa protection order yaiswa pakati paani nani? Protection order yaiswa pakati pedu nemunin'ina wedu Philip nechikonzero chokuti hapana chinoparara pamusha. Zvaakanga akuita pamusha. Philip ari kupiya zvino akashaya. Idzo dzaive nyaya dzavairwisana kumba kwawo taizongoita kumvwa kuti vari kurwisana. Vanhu muri kunzwa pamuri kupinda imimi? Ndapanzwa. Ndofunga ndatsanangura process yandatangira paprocess yebusiness stand kubva ndazoenda pacommunal handiti ipapo ndo pamaifanira matobata kuti patisina kuita ndepapi chinova ndo chikonzero chekuita kuti tigare pasi pachitaurwa izwi rekunzi illegal handiti. Saka izwi rekuti illegal munokwanisa kungoribvisa chete kana process yandataura imaita. Kana process iyo isipo izwi rinoramba riripo ende munoramba muchirwisana kusvikira amen. Koita yeproject rikaindibatsire yeproject kana munhu wada kuita project chaichairo viable murusefu handizvo wakaona nzvimbo yako sekuwana mawaniro aita nzvimbo yako iyoyo sabhuku nemusha wakavanogara pasi pamusaka mevillage assembly wonyora pasi kuti tina nesta kuda kuita project yake yada kuita wonyora maminutes evanhu vanga varipo zvoyakuwadi wadi yonyora matsamba kuti pane project ida kuitwa ipi iyoyo wadi yobva yaunza matsamba kuna mambo oenda kucancel handiti cancel yo unozoona panhu papi ipapo panozoya vashandi vehurumende vakasiyana siyana handiti ndo iya iitaura mambo ipi iyo panozoona panhu ipapo kuadvisa kuti ita wakadai ita wakadai ita wakadai ita wakadai handiti cancel yobva yakupa offer letter nokuti yaproject isaitika handiti ivhu rachinjwa from communal ekuvaka dzimba munhu achigara yaproject kugenerata income waupe offer letter wakutobhadhara kuti mari kupi kautobhadhara mari kucancel ndo kana wafunga kuti project iri pamusoro iri registered zviri pamutemo vanhu vangotorana mashinge besides nanesta mune kumwe kukoti kwamambo endesana here mune zvimwe zvamambo onetsana here kana nyaya yangosumuka nekuti tsvina yenguruve yauya kutsimbi mamugirisei nanesta vanenge vamugiri mesi kubva pakutanga chaipo kuti azosvika paari pazuva ranhasi vakasvika kumba kwangu ini ndiri mukuru ndikavaudza kuti zvamuda kuita izvi hazviite pani ndo pamashinge zvese zvavakazoita vakazenge vakuita vari vega nasabhuku naFilipe tichitoramba sabhuku mashinge ari kwezvinezvi pamausungisa munyara pamausungisa wamambo ita iri kunetsana wamambo ita kana kuti kutotanga nokuti tsime rasvibisa
hatina mbobvira tokupotedzana kana kunetsana. Saka dai pasina kuti zvine nguruve yaenda kutsime kurona Mr. Mamureti. Kwete. Izvo zvauratidza kuti mazuva ano kuti zvine yapinda mutsime. Dai pasina nyaya iyo kuti mamugere zvakanaka. No, tanga takamirira mutongo watakapiwa kukoti maererano nenhau yekuti tainetsana nemunin'ina wedu nezvaakanga aita izvozvo. Nokuti mutongo makapiwa kukoti upi? Imatengeri protection order chete. Okay, pamusoro imambo ndidai. Kuti tizoita kuti tiite protection order pakatanga kubviswa tudziyo chaitwa. Saka patakaenda tichizoita kuti protection order pane mutongo wamakapiwa ndokubvunzwa namambo handiti protection order yangu kuti muprotecta musadetsa. Besides protection order mutongo muwamuda wamamamira ndo mutongo watakapiwa nedare wakanzi izvo Philip haafanira kuzorumbika achiita chimwe chinhu chokuparadza musha waMashinde for the next 4 years kubva mugore ra2022. kozvaangaita kudaro haafanira kunge achizoita chimwe chinhu chokuparadza musha waMashinde handiti kozvaangaita kudaro. Ndopatakanzi hamufanira kuita chimwe chinhu kana kupopotedzana kana kukakavadzana naye. ndaivepo paitaurwa nyaya idzodzo ndiri mukoma wacho sindiri nacho. Kanzi Philip haafanira kunge achizopara imwe mhosva mushure me4 years kunze kwezvaatengesa izvo zvatokwana. Haana imwe stendi achazotengesa zvatokwana. Protection order hayo hainei nezvekutengeswa kweivhu. Zvinhu izvozvo zvinhu zviviri zvakatosiyana. Josephine ka advise yando apa ndiani Esther chandikumbira ka itai process ye village meeting kuti mu regularize project yenyu yamuri kuita. Village yogara pasi sabhuku voonesa vaendai munoona sabhuku zvanamambo ndoendi kuonei maringe neproject yandiri kuita apa iyi tigadzise mapepa ekuti mangwana zvirege kuramba zvindinetsa kuti ndizive kuti ndagamuchirwa here mumusha muno kana kuti kwete. Handiti pamuri kuita the process iyoyo ichazosvika pakuti padiwe environmental impact assessment yeEMA. VEMA vacho vouya ndovounganidza vanhu zvekare mumusha imomo voona pari kuitwa project vopa marecommendations avo and then madaro hamucharamba muchinetsana nevanhu mumusha nekuti pari zvinoka munosimuka muchibuda muno moti tanga tiri kudarikwa mambo asi zvichangoramba zvichingokunyaudza chete. Mambo taura imi mukati makambosvika pakatenga mombe mukazodzibvisa mukadii. Nzira imwe chete inoita kuti musarambe muchinetseka ndonzira yandiri kukuudzai yekuregister project mumusha yogamuchirwa nevillage yogamuchirwa neward yogamuchirwa namambo. Kubva ipapo yoenda kuGoromonzi moita AIA zvese zvoitwa pozikanwa kuti nzvimbo iyi yakushandiswa naEsther achiita project yakati mapepa enyu monge muinawo sezvamakangoita pamabhizinesi enyu apa. Josephine nguva ndiyo yekutodecide kuti uda kuvaka here kana kuti kwete, asi masainzi uri kuaona already mati wati stand yako is 50 by 20. That's almost what 1,500 square meters. Stand hiyo mumusha hamuna stand yakaita saizvo. Ndopari kuwira izwi rekunzi illegal. Hakuna nzvimbo inopiwa munhu mumusha inomezhwa nemasquare meters. Mumusha totaura zvemaeka kana hectare. Zve 1,500 square meters zvimadhiri enyama kaita asina paanopinda hamuna kwamunogamuchira. Ende vari mumusha ivaka vacharamba vachingokunyaudza chete. Nyange mukavaka macho nenyu ipapo ka chenjerai kuti inozoputswa mapedza kuivaka. Pamwe pacho ngatitei tsvagurudzo dzekuti mutemo unoti toutevedzera. Ndakupai mascenarios maviri. Ndataura zveland yakatanga iri yaSabhuku Mashinge ndobva yabva mumaoko aSabhuku Mashinge ndobva yaenda kukanzuru.
land growth point yenyu iri mumusha masabhuku mashinga, asi sabhuku mashinga havachatonga growth point iyoyo. Handiti chakabvisa sabhuku mashinga simba chii? Vakasida land kukanzuru. Handiti imimi penyu pamira apo pamugera apo icommunal land. Mutemo unoti kudii kana tiri pacommunal land? Tsvagai izvozvo muzvizive. Chekutanga ndoti communal land haitengeswe, haitengeswe. Makasununguka kuti neimwe nguva kamungosvika mungonobhuka ODA, toda kuti nguoyo munditsanangurire. Ndigere mumusha makadai, ndine nzvimbo yakadai, ndakaiwana nenzira dzakadai. Ndakamboenda kwamambo asi ndatirega ndouye kumusoro mundidzidzise zvakare kuti zvinombofamba sei, zvandiri kuita zvazvinetsa here mangwana izvo. Munoita ma-investments mopedza moti masiyira vana but zvotanga kunetsa kuti. Panzo unenge usingazivi mambo. Aneva nouruvanzodzi yangu. Garden yangu yamudone madzimbe nemabhanana. Ndaiti nomurimawo chibage, ndisingade kuwaka. Ndada kuti ndingorimawo ndichingo. Asika murikuwanzwa na mashinga wacho zvavari kuuya vachiita. Mambo haana mbovatsvaga, ndo vakatotsvaga mambo. Kurukurai nemusha wenyu muzoro unokutendera here musha wamashinga. Kana musha wamashinga ukanga wakurambai mambo havana pokuisa. Asi mvura yangu iyo yamuri kusvibisa yechisipiti iyo munondiripa. Tosvina muri pambudzi dzake nhatu dzinoyawo. Achisipitira anomwa mvura po ndiani? Panoshanda chii pachisipita? Musha wese ndo tsime redu iroro. Zvekuti kana tapesvika nguva yechirimo chaiyo kuti mvura yakunetsa, vanhu vekwabhobho, vanhu vekwaMandu, vanhu vekwagara vanotouya vachitochera mvura ipapo. Mapostori mazhinji vanongouya nezvigubhu zvavo vachitora zvemunamatai vatokumbira mvura tongoti avacherai ari mvura imwemo. Iko nopa sei kudhura pakambomira zunguru? Haisati yanaka. Yakatombokupiwa here? Takatombotra kupa but asikuchinja. Chandakona mambo pakanga pakacherwa gomba racho nepasi pane ruvari so. Handiti pane ruvari. Saka ndokungatsvina payakaenda kudzika. Haina kuramba ichidzika kuenda pasi yabva yasvika paruvari. Ndobva yatanga kuti kuyererera. Saka yakunzi pakavakwa septic yoskimwa zvakaita se maikange kuita sei. Zvandataura mazvinzwa nyaya yenzvimbo yenyani. Ini chandakukumbira munoti pambudzi mbiri kuna mambo, mbudzi mbiri kuna sabhuku mashinga. Dzenyaya dzechisipiti icho. Unoenda kumusha kwete kwamuri imi mombe mbudzi dziri kuenda kumusha wamashinga. Kwadziri kuenda. Josephine. Mambo. Funga kaviri nenyaya panhu pamuri kuita ipapo. Zvamakaita ipapo zviri kunze kwemutemo. Kana maigona henyu bheta muzviregerere nhasi unozvichakanaka. Amai process yekuregularization nzvimbo yenyu ndakuudzai. Zviri nani muite nhasi. Sabhuku mogara nawo pasi mokurukura nawo. Vari kuziva magariro enyu, vari kuziva mashandiro enyu. Regularizai process yenyu. Musvike pakupiwa mapepa achekanzura. Ndokuti vanhu havanyarare. Kana pasina zvinhu izvozvo muchangoramba muchinyaudzwa chete. Kwamuri kushopuko hapana kana anotombouya apo kana ane simba neko nekuti mapepa enyu munawo akakwana. Aya mapepa maburitsa pana paanokwana. Munoti pari nhiko mbudzidza dzavari dzidzo. Achikumbira kupera kwemwedzi kwaMei. Zvakanaka iyi musi wa 31 Mei. Asi ndichida kukumbira kuti ndinokwanisa here kutuma munhu because ini ndichambodzokera kuSouth Africa.
hapana chakaipa. Asi kana muchikwanisa kubva panapa enda munogara pasina sabhuku mukurukure izvo zvandataura. Sabhuku agare pasi but musangano iwoyo zvakakosha kuti ugarwe pasi muripo muchinzwa zviri kubva kune vanhu vemusha. Maminitsi acho ndeenyu mobva maapiwa imi maapedzako sabhuku vanosimuka nenyenyu enda naye kuwati. Makanzikansira vanenge vapo, headman vanenge vapo, mapepa acho maapiwa zvakare matsamba iwayo mozosimuka nematsamba iwayo maenda nawo kwamambo. Masimuka bva nawo kwamambo muenda nawo kukanzuru muve nemapepa akakwana eprojekti yenyu. Hazvina kunaka kuti tingoramba tichiita sekuti tinoshungurudzana mumusha mukuita sekuti hatina hanya nemabasa enyu. But mutemo unofanira kungoteedzerwa sezvauri. Gadzirisai zvinhu izvozvo izvo tirege kuramba tichinetsana mangwana. Pamakasununguka ndopanoitika musangano wacho. Taura henyu. Ndandichikumbiro mambo kuti ndiri kuda kumbofambira nyaya dzekurapa kuSouth Africa. Asi at the same time ukoko handina chandichamboita murume ndakabvisa maprojects acho ndombomira. Kana ndarapa ndozodzoka. Ndandichikumbira kuti ndokundobata kuti kana ndifanira kunge ndiripo ndobva ndaita process yacho yese. Ina handina dambudziko rokuti muchazviita rini, asi zvamuri kuita imi miitai kuti sabhuku azvizive. Kana muchifamba muine kwamuri kuenda udzai sabhuku. Sabhuku ndakasangana nedambudziko rokumhangarirwa nenyaya yemvura iri kusvibisa chisipiti ichi. Kuti ndigadzirise nhau iyi ndambobvisa nguruve dzangu kuti ndisiye kuti mvura iyi ichene. Asi ndapiwa mashoko ekuti ndigadzirise mapepa ekuti ndiite basa rangu zviri pamutemo. Kana ndasununguka ndichazouya ndokumbira kuti tigare musangano wemusha tigokurukura nezvazvo. Kana masunguka mozivisa sabhuku mogara pasi motanga process yacho. Ikoko mukangobva pamusha ndopakanyanya kuoma ipapo. Mukangobva pamusha kumusoro kwese kuno zvinoreruka. Ina handina chandirokuomeserai nokuti ndiri kutokumbirawo kuti mumusha mutsvagwe zvinobatsira musha wacho. Saka kana musha wakugamuchirai ina handina chikonzero chokukurambirai. Asi kana vemusha vakanga varamba namambo zvinovaomera futi. Mazvita.